akapfeka ganda dema auya zvekare achiti inini rangu bato harina mapazi harina mastructures kuzani kuyevu kati ndimusezi wakoni vachasvinura vari kudcc madzibaba ndipc asi kubato rauya revarungwiri rakapfeka ganda dema hakuna zvese izvozvo munoziva here chikonzero chii vakanga vapinda mupawa vachadedza hama dzavo dzechirungu ndo vamuchaona vakunzi minister of health ndichakati chakati wechirungu chakati murungu munozozvidzorera pasi ini ndobva ndataura zvekare ndichiti purezidhendi wemuzimbabwe mumwe chete Emerson Dambudzo Mnangagwa uyo anotaurwa unzi mukomana ngaapinde aiwa uyo haasi purezidhendi irezidhendi yemuno muzimbabwe handiti ndizvo madzimai uko tati ndizvo here ugare mune vanotenda.